Masoro mambo ndare gani to ni janye kulewa kulewa ni dauya ni wangu na conflict kama nyingine sasa panika nishakosa kana manisha sira basi ini ya ndio minda ya tata kwa ni wasabu na basi ndio mimi wasabu ndio kama nyingine sasa bakaika ndio kuti pale wakamuona akikamera ndio wale amuona munhu wakatingira kuti minda maonera ndaita kama ndeni kachifamba nono minda ingangotorwa ikati azvinetsi isusu ngatiide tionane naye tibvunze kuti chii chiri munharaunda igorera pera iri na December. Saka musi wa 26 takaungana ndobva taenda kwasabhuku mandianike Lazarus ndobva takaona tikati isusu tikunoona kuningira wenyu kama ndianike Lazarus kuti tinzwisise kuti minda vanhu vari kutengera nawo kuminda uri kuda kutengesa here uri kutora here chinyi chiri kuitika sabhuku wakati zvakanaka endai munoonana naye mukanga maonana naye mozwa kuti chinyi chiri kuitika mozodzoka mootitaurira zvamunenge mawirirana saka takaungana samandanike takadaidza zvoshuwa sevillage yese wakauya ndokubva tabvunza tikati samandanike chataunganira pano ndechekuti mimba kaonekwa munda minda vanhu vakaminawo minda muri kutora here muri kudini muri kuratidza zvairatidza kuti manga muchiita kugurirana miganga samandanike wakati chokwadi mamiriro azvakaita ndeyekuti ishe uri waisese nevanhu wakauya akati ndinyorwa wako wakuda kugara wakasvika kufuka kwavari saka zvakadaro ndinyorwa wakati 7 vanhu vakuda kugara kati zvino imimi zvomuri kuti ishe uri kuti vana vakagara ko isu kwaridziwe minda zvikanzi ndakatopindurawo ndikati ndino wangu wana vanofurwa 7 ndikati zvino kana makapindura daro zvochizvini ndokubva ati kubva tichaita kuti auye titaure tese tionane tabvapo takaparadzana ndokubva takazotuma vamwe vairi vakaenda pasabhuku naye samadeni ndobva vasvika bva vataura kuti nyaya ndizvo zvaita wabvuma wataura kuti zveshuwa ishe ndiye wakadini wakauya asi nyaya iri kwati kuti chokwadi chekuti minda iri kudini vari kutora saka sabhuku akabva ati minduro yakazodzoka kwatiri iwewe uri kutora vanhu minda auzivi here kuti takapawanda minda ine varidzi vayo unotora sei minda ine varidzi ndopa yakabva nyaya yakadaro then musi wa iri Saturday yacho 27 wakazouya wakatidaidza akati ishe wauya udosangana neni takaenda kumaminda taenda kumaminda takasvika ndobva taona panga pachitopfekwa mupfekero kutangira kurodi saka vanga vari kure takasvika ndobva tanotarisa ndobva tanogara patakagara pakagara daro wakazouya kwatiri isamandianike anobasa ishe sanyamando panga paina sachidawanyika George Joan wadhuburangaira wakasvika patiri na David ndichidawanyika saka wasvika kudaro ishe ndipo akazoti adresa akati adauya achibva ataura zvakataura kuti minda ndine machinda akuda kugara zvakawanda zvakataura mubvunzo watakatanga kubvunza mama ndekuti zvino zvamakauya muchiti pane vanhu vakuda kugara pakutopfekwa aya mapegika ndiko kaita mubvunzo wekutanga mubvunzo wechipiri wakabvunzwa zvikanzi zvino zvamaakutodai sabhuku mandianike uri kuzviziva here vakabva vanzi handibvunzwi ishe abvunzwa zvakaro pakazobvunzwa mubvunzo wechitatu zvikanzi ndatoti ishe abvunzwi mabvino mwedu majaha wakabvanzi sabhuku unozoitora sama tikafungwa kuti zvapera Sunday mangwanani takatozwa kwakuchema macheniso kumuta
takamhanya svike vataona pene vanga vari vanga vakatopira nemaslasha vanga vatofadza vanga vakavhurirana vacho vakutovhura magore machendiso yakutochembatasvika varume yairi panapa handizvo zvinoitwa machimbomirai zvimokudini izvinokuita siyanai nazvo zvinokuita izvi nekuti nhau iyi minda ine varidzi wayo mukatasa muminda umu mune midhamo yakatisimota kuti munhu umwe naumwe une pake zvino ukanga mavakuita zvamavakuita zvandizvo mumwe wacho ndinorangariro wakatopindura kuti ini nditoriwo pabasa ndatumwa ini tikati hazvisinei kuti pabasa shamwari asi tinokukumbirisa kuti udini umire ndokubva tamirana ndikati vanga vatochera magore ewayo pane pakatocherwa makomba izvozvi anga kutora kuti panga pakuda kupeswa wayo saka miganhu iyoyo ichiestimata inini ndakaona kuti inenge itorwa ma30 meters by 100 kupinda mukati ndo pandakateera pandakaona makapatswa saka tagara ndopatakazonesana tikati varume nyaya iyi kwakupa masamuni umwe unoda kupira samuni tingaenda here kuramba kuti tingagadziriswa sei takazokoma tikati aisongatidzika pamakuto obasirwe tisati taenda kura ndo chiuriro chedu panomo. Alright. Mati minda ndiani? Minda ndikati isusu wagari makuiteniki ndimo waridzewe isu waridzewe hamisi ndizvo. Alright. Akapa minda iri kumunhu ndiani? Wakapa ndisamajani ukamuzwisa mvuzo wako ndati akapa rendi yenyu kuno vanhu vakuya nemachenzo ndiani? ndisamajani ke Barnabas munenge navasabhuku Barnabas sumo ndime here bambo makapa vanhu vengi ndime here makapa vanhu makapa mushandisa simba ripi? Yakaitika ndekuti chinhu chekutanga chaicho during the whole 15 akati kuvanhu vakanga vachibva kwaHonda vakauya vachiti tiri kutiza Honda tikutsvaka pekugara. Ini ndikati ini handina pekuti mugare uchibva uyo vakauya vanonguva idi watatu ndikati no chitinane ngechekuti regai ndiende kunhashe Sanyamando ndobva ndaenda ikoko kusvika ndoti chakamire vanhu vari kuuya vachinetsa kuti ndaka kugara ndokutiza Hondo. Chakamira akati wari kutiza Hondo kuti uinapo pekuti wagara wapi ndishiani ishe Chigamba Sanyamando. Chigamba Sanyamando. Chigamba akauya before Dara Bennett. Ndiye akati wapi? Yakati wapi? Achiti wapi imimi sana? Imimi muri Iguwa chaenda ndiri kuita usabhuku mukoma mukuru angari kubasa. But then ikatozwa ndokutaura kuti ndakamona nyaya dzenyu kana mushuya mudare muno musasonyepe inino nyepa ndoafarira munotaura chokwadi patamupedza nyaya yakawanda iwo haungatanguri nyaya yana Chigamba handiti Chigamba akafa karikare Mudara Bennett ouya otonga Mudara Bennett ofa handiti okuzouya alright iwo after iweyo wazvipa authority kudopa masabhuku akazouya after iweyo mangani iwani wacho ndiani Lazarus handiti saka sei makutanga upalendi nhasi inini handina kupalendi makati aiwa vanhu vari kucheka vari kuti vakabviwa nemi bamba samota munopalendi semi muri sabhuku Mudhara Magamba wakati wapei anga kuti wapei chii madora utora nenyaya yelendi tabvunza mukati mii ndakazi naishe wanotiza Hondo wapi handiti iyo zvizvida kuvhunza wakuti handina upawo saka kana iweweka utora nenyaya yeHondo yekutizwa kweHondo handizvo izvi kuti hausiwe munhu watikutsvaga munhu watikutsvaga totsvaga munhu apa vanhu lendi yevanhu akucheka nemachenso izvozvo lendi ndini ndakanga ndina ishe iwe ishe upi ishe Chigawanika uyu saka ngotora nenyaya yeChigamba sei
handandi kutangire pakatanganyira aiwa saka utora zvinhu zvakaitira nguva yahondo ukaona kwazvita ndizvozvakutaurira uri pareferensi yehondo kuti kuda kutora izvozvi zvauda kuedza kutaura ndezvekuti lendi iyi haitogare vanhu isango riri almost minus 10 hectares. Hakuna musha wemunhu, hakuna munhu, hakuna gwere remunhu, hakuna nzungu yemunhu. In no man's land. No, is why Right. Mamirire yakachizoita vanhu inini handivateeri vakauya kuna uyu ndiye proxy wasabhuku kubva uyu murume iye munin'ina wacho kubva ndichitanga sabhuku wacho ndatomunongedzerwa vana vandimuzivi imise mukuda kushanda na proxy proxy pane zvese zvatinotumaka kana munhu auya achiti ndi proxy kana family yati uyu ndiye proxy ndiye watinoshanda naye but mimi sabhuku ana kumboresa iri kwakaitwa hatisati ndamuona murumvere vanhu varapoda vasina kuya the reason yekuti vanhu havauya uchiti minda yedu means land yamuti haina vanhu ine vanhu because land inokwaniswa nga pasina magwere kana madomasi kana pasina chii asi iri reserved for a certain purpose isaida kupfudzira mombe kana kuita zvimwe andika saka ngatisati land haina munhu isusu chiripo nechekuti let's prove kuti vanhu ava land ndeyawere kana kuti land ichii because if they come here wachiya kudarika wachiclaima kuti ndepavo we have to prove that to them zvapasi penyu ndizvatokutaura ava wati ndepedwa ndizvatokutaura imi muri kuti bambo ndimapa vanhu vari kunyepwa vanhu manipera vari kuita manipera ekuti lendi yacho iyoyo yakanga isikagari munhu vanhu ndambotauraya kuti zvakaita nachirigama wakauya chigara ikoko webva wapisiwa dzimba nemasoja vatika ndikubatsirei bambo. It is the duty of the village head to receive and accept applications for new land in his area. Where do you fit in? Where do you fit in? ini ndakaitira kuti Handis that where do you fit in? ekuti ndikandatauriwa nachangamira Shaman, mambo hapi munhu land. Ishe hapi munhu land. The only person who allocates land is the village head. Kana ndichitora land ini ndinotokumbira kuna sabhuku. Kana ishe achitoda land anokumbira kuna sabhuku. But ndiri kuti sei ishe akakumbira iwe usiri sabhuku. Hausi sabhuku ba. Iwe bambo hausi sabhuku. Loko nenyaya yekuti baba kuti why are you giving you authority isiri yako? haasi sakuspendivhi chakamira No, is why bambo tikubatsirei. Proxy is someone who is there to represent the substandard. Saka there cannot be a proxy pasina substandard. So kana aripo he then becomes a de facto village head. But kana de facto village head is a de facto head, a village head are recognized by the offices. Then kana muta ndi proxy atiti paina de facto. Kana tina de facto we don't have a proxy. haafambi muno ngauya sabhuku ngauya Is why guys, is why let me assist you. Let me assist you. Munhu anobviswa pausabhuku handiti nerufu. Sabhuku kana achirwara zvokuti ari bedridden kana kuti achagoni kutaura kana kugona kufamba kana kuita sei anochuza proxy. Proxy then acts on his behalf. Asi hazviwe kuti proxy ndiye sabhuku. Decision inoitwa the bedridden sabhuku. And you don't choose another sabhuku because sabhuku aripo ari bedridden. No. Inini basa rangu nderekuti bamubvunzo wangu bambo wamusi mundipindura ndekuti bambo inini
simba rekuti mupe allocate land muri uri wanepi ndo mapro whether pane munhu kana kuti hapana munhu whether pane munhu kana kuti hapana munhu simba racho iroro rekungoti munhu pako apa urumboripiwa ndiani ndiko ndakaura kakuti chipi ndakaenda kuna changamiri kune vanhu vava vachitiza hondo. Let's forget about war. Iwe ulikwaza kuchena ndebvu ulikwaza kuti kudiko ndini. Iwewe wakachena ndebvu ulikwaza kuti kudiko ndini. Vanhu ndikutaura babu musatauro zina basa. Siyai hondo uisanye manu ne hondo muri mulinga papi ne hondo. Where are you linking him ne hondo? Uinozi anoziya hondo. Saka why muda mulinga nyaya hondo nasena ishe. Why are you being linked mimi ne hondo? Uyauta zve hondo isu tutora ne current situation. The current situation ndeyekuti pari kurira machenso, pari kuchekwa, pabiwa wanhu minda, pasingafanirwa pachipiwa munhu chi minda. And tambe mutana. And ikutaura kuti Minister of Local Government, Public Works and National Housing, Village Head Letter of Appointment. In terms of Section 11, Subsection 1 of the Traditional Leaders Act 2917, the Secretary is appointed you, Mandianike Lazarus, ID number 50041207Q50, as Village Head Mandianike, to preside over Mandianike Village Assembly under Head Sanyamani, under Chief Mtasa District in the province of Manika with immediate effect. You shall execute your duties as prescribed in Section 12 of the said Act, issued on 11th day of January 2016. Uyu sabu kwete iwe muruta asi kuna defacto kuna ani uyu aiwa uri kuti here akapa vanhu urikatiza ndiye akakutuma here kuti enda wape vanhu akasakasa guys orenda kubvunza pataurwa nyaya yedevi chitavanyika nani mwataura George chitavanyika nani mwataura kuti ndaradza sari kuna nani futi mwataura nemaungani nani futi nani goza andi wanoisa vakarwa hondo here watu ndatoesa vakarwa hondo here guys ndosanutwa izwai no ishe I'm not talking politics here ndikutaura nyaya yeland. If land was allocated properly, I've got no problem with that. But if land was not allocated properly, then I've got an issue with that. Yes. My point here, we have to seek redress. And kuti chinhu chedu chatinofamba zvakadii zvakanaka. I cannot say chakafamba zvakadii because politics. No, that's not my type. Inini ndiri kuti kana chiri kuitwa whether it involves politicians or not, it must be done properly. Simple. I'm not saying that we was also politics. No, I'm not about that. I'm talking about land. Land everywhere, they need correct person who is supposed to give the land. That's question number one. If not, then it has to be given by the person who is supposed to give land. And if there's any documentation that is to be done, it has to be done by the relevant person, the relevant office. Those are not. I am not saying, check now, you are going to use, how many locals you going to go from land. But you are going to be locals. But you are una locals. You could tell. Because how to village? Village is dear and right, you identify and you allocate a land. Even applications for that land should go through not you. Even why are you bypassing him? Which man going to hit me? Are you? Unomtola saying that from Kuma is what are you? What can go parable? Do you have to that if we have Sagata Atako from Sagata Command, that's the one in here of Vegetable Command.
izwai baba hamusabhuku simbo tisiya ibasa rosabhuku hamusabhuku siya isabhuku basa kana kutumai you do zvaakutumai you don't do zvaasina kukutumai ndozvanogeza kutaura izvi zvaasina kukutumai musaite itai chete zvaita sei zvaakutumai muzamuda because at the end of the day handiti nyaya yakutonetsa ilendi haisitonei nemi yakutonangana naiye because he is the village head responsible for that area. Saka makwenzenzesa hakuya kwaari. Iwo ukatobvunzwa bvunzo iyoka wakutosungwa iwe because ndima land baron dzakatsoka. You are a land baron and you can be sued for that. Ini ndikuedza kubatsira but usikuona unotoargue but I'm trying to tell you chaicho unofanira kuita kuti ona baba vanhu vauya varoda chii varoda land wabva kunani kuna Changamire handizvo uko mukoma Changamire vauya ane chichemo chakati kana iye Changamire wacho kuenda kupi ikoko kana iye kuenda kwani kwaChangamire whatever mirai then pachidaro ti the first thing to do, the proper thing to do, land yatukupa chi one. Is it not disputed area? One. Two, hapana area atori alipo panzvimbo iyo. Then you then allocate. Munoziva kubvunzwa. Allocate why? Because pari vacant. Hapana chi hapana munhu hauallocate land pane munhu aripo wakutocreate dispute and that is the reason why you are here today with all these people. It's because wakaenda kuallocate land pane vanhu waripo of which 19 zvamaifanira kutanga makaita maifanira kutanga makaenda panzvimbo sabhuku netimu rake revidhio nechii zvese handiti moenda panzvimbo moidentify kuti nzvimbo isina vanhu ndeiyi handiti mobva matoita sei you then allocate moidentify the other side kuti kusina vanhu mobva mama allocate handiti mosiyana nepane chii pane vanhu ndozvanogedza kuona sei chete anogedza kutaura chete kuti it's a matter of procedure handiti munhu akapiwa land hana mhosva asi ane mhosva ndiani akapa land because anoita due diligence angamazofoma ndokupasira kada kuti kutochito kuti pamwe pacho pambuka tusinei nemisi yaiti kwakadai misi yaiti ipfuuri ipo pavanhu vopinda pazvo ipo zvaidenipo papo kuti vanhu vari tokuuya kupuwa lenda sabhuku ndakamutaurira akati wakati okay Cara isabu cara zvineza mina uyopelekera wangu akayakandira chiri kwanzi pane arutsaka ndokuisaka kiosi ndikamurambira uyoko ndikati azviiti bangoti midhairi yako akungeyewanhu zvakazoita yana Changamire ndoanga inawo apera kutokazoita sei ndakazozwa vanhu vakuya kuti mudhari anotemwa zvakaita andika matona pane nyama kuti already mukutaura kuti makataura sana ndisabhukuta ndozandikutaura kuti ndosaka ndikutaura kuti pambuka musawanikwe muri pakati pemafights echi e1 because munozorwa dhaka nechinhu chisiri chii toziva kuti muzorwa dhaka because mukona zvakuda uyu muromo wake yakamana auti chii auti Changamire dera ndichi akufamba chii chiwi iwo ndo wakauya kwandiri vachiti kune vanhu vauya vachiti tiri kudawo ndobva ndati lendi munayo imi
zvikanzi tinayo iri papi uyu watotaura kuti is captured in there. Uyu wataura kuti izvo wakati ndino vanhu vangu 7 ndobodati ndinowangu kana painini iri timu iri kai I don't think kuti this is a political this is a political issue. Kansela wao takarifana. There is nothing political about land. Yes. Issuance of land any politics. Yes, there can be a bias. Antika. But kana paita bias haifanunga iri bias iri pronounced to everyone. Kuti izikana kuti paita zvakare. Angamuna ndotwa. Tikuti isusu yes, politics can be there. But are we saying for 53 people in politics? Could there are 53 names here? What would you mean there? 53. Ndakusungisa manje nekutengesa leti ndati iwewe ndakusungisa manje nekutora leti ndakusungisa manje ndandikuchauda kunyara ndio kutora ndodo utomnyara izvo ndotokuendesa kana chifungadam here to play games nemira izvo zvikaite nharo yendi ndono zvanokuridzwa ndokuendesa izvo ndono zvanokuridzwa I'm trying to assist you. Utone mawakakanganisa. But haukuona mawakakanganisa. Not take up that issue with me. And I'm trying to assist you. Wakakanganisa hapa. This is wrong. You are not allowed the law to do 1, 2, 3. But you don't want to do it. Unoona mbika ya ngeno ba. Unoona kuti wakatazi hayi chicho to. Ndakutoa ni makakanganisa. I'm trying to guide you. Good guys. Go back one. And I'm not saying to one land go to which land. I say to go there and regularize. Do zviri proper kuti vanhu varipo anditi wasarwadziwe kuti tatore wachi munhu vakuenda mirizoto ndokuti go back background andika more not area ari affected ndiana anditi toigadzirisa sei andika nyaya ita sei ndozvanokuedza kutaura chete izvo kuti bvuma kuti zvandakaita zviri wrong andika uyo bvuma kuti zvandakaita zviri wrong then modi mukadzisa chinhu chinotodii ndozvanokuedza kutaura chete but unonoamuchairwa unonoga ini ndaabezi pai wakaita chinhu chiri legal anditi kuti wakaita pass out land kusina authority to do that anditi but iwo unonoga kuti haiwa shamwari mutemo wakanaitawo kotiko izvo zviri doctors kwakaitambuzirwa koti nekudhira nezvo zvichete zvemaland value unonoya cabbage zvisina mafuta nhasi nesadzi kana uine nhara ine nhare here ndiri kuti musadaro pamwe musaite izvo toba ulendi baron haubvumirwiba ende haudikwi ngatiteedzere procedure ngatiende kuna sabhuku avo handiti saka inini what I'm saying ndokuti tora vanhu vawakapa land zviri legal handiti enda nevanhu iwavo kuna sabhuku avo handiti enda nevanhu iwavo kupi handiti then moenda paground nechii nethe affected chii handiti ooneka kuti panodambudziko ndepapi apa neapa handiti then land which can be allocated is there chii allocated. Isingakwanisi kuita sei kuallocatwa yodii yosiyo zvakapera ndozvandikuta andikambona but amene kuti ndembaita kunanga mafuridzirwa zvinhu kukataura zvakati nobvatendera zvitoro ndatakawakuda chakapera kuti chidzokai pasabhuku vanhu vasina land panapa endei munonyorwa mazita I'm sure mai avo vanga varipa ndovandichiri kucherechedza
ndakawa adresa ndikati wanhu wasina land ndiri kuona sekuti panapa pane handful because uyu akanditi pane wanhu 7 wakanditi pane wanhu 7 ndikundati land yenyuka kana muri uda pekugara pakati kurei chiendai kuna sabhuku munyorese mazita handizvo here mai kana manyoresa mazita sabhuku wouya nemazita togara pasi toona kuti vanhu vari affected but ndichatanga ndaona kuti vanhu varegedze kuaffectwa ndaona kuti mune tumapoketi turimo handizvo here sanyingi handinomandaura maadresi randakaita samajaya handinoona maadresi randakaita ndikati ndaona kuti pane vanhu vane tumapoketi turimo vanhu vavo varegedze kuaffectwa chiendai munonyoresa mazita lendi ihombe mukwane mese the next thing vanhu vakuno zvandiri kutaura muri kunyatsa kuzvizwisai kana muzvizvisa muri kuenda zira zvamuzotaura kana kuti muda kubatsirika here kana muda kubatsirika anditi ndati kwaudza vanhu uko anditi chati vanhu vauye panapa is means that land yamakapa vanhu is not vacant. It's not about allocating land to people anditi but is about addressing issue yekuti makaallocate land yevanhu kune vanhu ndiyo issue inoda kuzorwa not kuti munhu asina land because kana asina land angaya kuita application yeland kukoti munomwe mune zvindizotaura so ndo vari kumisiri wakati misiri but ngatidzoke pakuti advance yachangamire ngaiteererwa muramba murudzoro kumashure ende makutonga yakuti fault finding nekutsvaga no tiri kuti isusu ka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vauya kuti mambo tatorerwa chii ndo ishu mambo tauya tibatsire tatorerwa chii ndo ishu anditi ndochiti orit kana matorerwa lendi yenyu andita chakudiwa kuita sei is to prove kuti lendi ndeyani ndenyu one andika then two kana paine maallocations angaitwa ikoko kulendi yani yenyu andika sabhuku nemi mese nevanhu vakaallocaterwa chii lendi moenda paground mochaidentify kuti iyi lendi iyi irapai ndiyo inokwanisa kuallocate asi iyi lendi iyi neiyi neiyi haikwanisi kuallocatwa then makaadresa chii problem zvatodii zvatopera ndozvatikutaurei but it seems hamusi makaya mari dzaoni watuta so resisted inenge risho kuti panakaya mari yemu kanova yamari yewatama mari yewa akona kanova yamari yewa tutasei tosera mari yewa ona tuta kuzi panotorapura muri kuagiwa kuzi kana muri kuagiwa argument charamba chikwidza nyaya kusvika nyaya yazoshata zviri nani kuti kana wakaya mari yemunhu dzosera mari yechii yemunhu rather than trying to defend chinhu chaunoziva kuti wakaita zvisiri pai pamutemo ndozvandokutaura saka right ndozvandokutaura iwewe ndoone nyaya chienda iwewe kuna sabhuku vanhu vese mimi moenda kuna sabhuku vanhu vane mazita ataurwa handiti kuti ndo wakaloketerwa chii land moenda kwani kwasabhuku moenda paground pane land iyoyo iri inquestion then pochitaurwa kuti apa ndepamaindiga apa ndepanika apa ndepanika apa ndepanika pasara pasina vanhu vanokwanisa kuallocatwa ndeapa then podi that is if kana vachifana kuti nyaya itodi muda kuita meeting irini totoda we want to send someone tipe zuva rekuti nyaya iyi pamuda kuenda mangani I want to send someone da kunzwa kuti zvambopera sei
chibogara pasi munoitwa sabhuku nachakamira panobvunzwa ndichakamira arikubvunza sabhuku kuti muda kuita mitigrii kana musati mane date kana musati mane date ka sabhuku tora nhamba dzasabhuku handiti dzaishe dziripo handiti so that muchironga kuti usangana nevanhu udu ini ndotuma munhu wangu ari kwaipa kuti aone kuti zvinenge zvapera zvakanaka andrew asi bambo chandataura kana makananzva dzoserai mari yewapi gore rino akazina pasi jabva igore rekukangurwa saka handi sabhuku anokupai jeti patokusanga